Chikaita kuti ngeri process kuti committing a crime robbery. Saka pepa na security guard badada kuroba pacho. Jesus. Warapende kazompindira tikambata, tikamsunga. Tamsunga tikamstafa mutton cloth. Chotesa mukano makachitira kuti asadedzera. Ichifanazwe voice richitara kuti aura ya munhu, aura ya munhu, aura ya munhu, aura ya munhu. Aura ya munhu. Indakarara pepa. Aura ya munhu. Ifunga kuti teresa ndikuona vanhu 3. In a moment of time, vanga kuma 100 200 kuti aura ya munhu, aura ya munhu. Ndati abira ntize chi avana, ndakutiza. Saka ndichitiza vakatanga vawanda vanhu vaya kuma 1000 vachinitasa vachintandanisa. Saka vachintandanisa kudaro vanhu ivavo. I was running like in a desert. The sky was blue. But about 2 kilometers away from me, kwekune vanhu vakapfugama vachinamata. You see, arunamata vanhu ndikati ndikamhanya ndikasvika na arunamata. I think they can help you kuna vanhu varota se avari kunipomera mhosva vari kunibata. You see. Saka in the process yekumhanya ndikasumudza futi musoro right in the sky pandaona kagore so kadikidiki kanguita seruoko rwangu kachiita sekachiuya. Ona saka ndichimhanya ndikaona gore rakuita se rakukura ratanga kufela. This is a true story. I saw Jesus standing, then I fell down. So when I went, Jesus Christ, Jesus 3 times. Chipanda pepuka ndakasweat. Vaneti na vamwe vakati akweyochi kuti Jesu ndikati muona zvikanzi hawakupenga. You know what? Kanzi hawakupenga. Saka ndakangochitochi zvisina basa. Amane shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa ewawebezindo namabasa musakubanikane wotokotadzira. Tadzidza mabasa ewawebezindo namabasa musakubanikane wotokotadzira. Masimbere baba Charles Rusike. Aiwa tinosimba kana makasimba waya. Aiwa dinofara. Kumishandeko Goromonzi kwa Rusike. Kwa Rusike. Apa pasera. But to get up. Exactly. Ngaba duzi. Aiwa baduzi stere. Aiwa tinotenda. Ndungada kuzoti vanonzi mukoma Charles Rusike vava nemurere uye muri awo yakamera sei? Sure, ndinayo muri. Ndine mudzimai wangu nevana 3. Jesus. Ndizvo ndinawo. But pandakazosungwa hangu ndinapa separation nemukadzi wangu. Alright. Yes. Mosa yakakupinza mukati meusungwa ndi meda. Alright. Yes. Zvakafamba sei? Chakaitika ndechekuti ngeri process yekuti committing a crime robbery. Saka pepa na security guard badada kuroba pacho. Jesus. Warapende kazompindira tikambata, tikamsunga. Tamsunga tikamstafa mutton cloth. Chotesa mukano makachitira kuti asadedzera. Chotapinda chivatata zvatakaita. Tapedza kuti zvakaita takangopusiwa ari papa pana kazobuda kuti atarise kuti zvakamira sei. Tichibva taenda zvedu. Saka tatoenda tofunga totogara about 3 to 4 months if I'm not mistaken. Ndo patakazona police yavo yachindisunga. In fact, what had happened is that my electrical gadget no matakabva nawo ipapo. You see now. So I had a friend egara chitongoza inzi Wellington Joao. Ndiwo ndakanopachi kada ashamwari kuona chi une angabva kucheri mune. Ndikabula wona chawa kuti zvako zvikuitiro zvakanaka chitengesa ako zvinhu izvi. Watengesa zvinhu izvi woona kuti life yako itange panyowani. Fine. Adaro kadzi wakaita basa kuenda kuMozambique achinotengesa. So isusu nokuziva kuti zvinhu zvika it was just a consignment ngere macro inge yaudzwa ne-Eternity Star Investments company iyo inge yangoti it is special for macro. Zvizari zvinhu zvange zvingori zvekuti zvese zvanyatsonzwisisika. It was a product ye-telefunking ichitotanga kupinda type yezvinhu izvozvo muno. Saka ndakuti zvinhu zvikazvitengesa muno mukamwe zvinokusungisa zvozosungisa futani.
isusu handiti saka uchipa mukadzi wakaenda nazvo ku Mozambique anotengesa saka iye haana kuziita sezvatataurira apa takautengesa chi so yes there was a discman kadiki ngaripo zvacho zvinongori kemadiski tichangobva kumapalito exactly saka amino akango iye semunhu aitsvaga mari saka pana mumapana wakauya kwaari yaita buying and selling vachitengesa ka1100 form that was 2007 yes ka1100 kafoni ndobva aexchanger nekadiscman kake apo apa apana vangu vari 3 saka pana vari 3 vakuenda pahuri yadzo kuchitongwisa kuSt Mary's wewe ndobva vasangana nepolisi yepeace yepaSt Mary's zvikanzi imikanaka vainge vatenga kunetsana zvikanzi nepolisi mukunetsana nenyaya zvikanzi ari kunyaya neyediscman zvikanzi iwe kanaka tipei kunotona vakatorwa so homicide Harare yakanga yatofamba ichisa mapolice stations no mukuona zvinhu zvakati zvinhu izvozvi zvakabva pakakombitwa murder case you see so hapana ari kuzviziva vanhu vese vafanira ndobva vatorwa kanzi hande kupolice station ndobva vafonirwa homicide vikauya homicide zvikanzi makazviwana kuvanzi takapiwana naWellington achibva aita se achibva anosungwa kanzi wakazviwana zvikandapiwa naCharles Rusike ari kupi kanzi anogara kuGlenview 7 ndoko anogara nokumba kwake so maitogara pamarenpa uko kuna naMalindo exactly takutosvika kuna Malinda pakunda ipandiriki paprimary pepe ipo pepe right inini by then now brother yangu inini yakanga iri kuNamibia ndoko anga achisenzera saka coincidentally akabva uyo Friday yacho auya Friday kusensenda vasvika pamba anounda uya toda kuti uperekedze munyina kunyaradze mudzimai wangu saka utoenda nenichi toda kuenda kwamasembura saka kumanheru patakatobva pataenda pakutafara kwanate zvara vake ndokatorarira kuti tozoita se tozoenda saka police that Friday night yacho yanga yakatosvika kumba ichinditsvaga vayandishaya ndondienda kutafara right ndobva vabata mwana mukomana nemusikana ndobva vauya naye ndovakadharekta kuti kuya kutafara ndomasungirwa ndakaita se andakasweitwa ndasungwa I was shocked zvafamba sei ndikuona pepa neBT50 mamazda homicide yakatozara zvinhu zvazvo zvinoitaka pachi munhu yakazvirikabvisa zvese ndinoda kuziva kuti saka there was this other yes office akatotaura kuti iwe Rusike uri kuziva kuti mbozha ipakafa munhu here you know what I did ndakavhunduka sokuti yakatonyatsoa kuti uyu munhu kana akaramba zvake ndiye munhu akaita se ndakatovhunduka ndega so because I could not believe it kuti ndo zvakaitika okay fine chibva ndaenda paipa taenda so I had another friend of mine anogara muBare tikanzi uya yanga asungwa yanga atotaura zvese kudhara saka chibva taenda kuBare mongo abva anosungwa tauya taenda kuhomicide tasvika kuhomicide tafunzwa nyaya it's difficult kuti ubvume mhosva yakafanira kuti wauraya munhu vatatanga kuramba wati zvizive ichi what kanzi okay fine toita mapepa evidence iripo mawitness aripo munoenda kukoti chibva tatorwa mapepa edu pepe toenda kukoti that was 2007 muna April and the funny part of it I was arrested on the day of my birthday ndopatakasungwa okay fine no ndataenda ndofana ndakagara about 6 days South Cove ndopatakazenda kukoti pandaremand kwabva ndaenda kuremand ndakuremand I stayed kuremand trying to have bail ndakaramba bail that was 2007 akapera ndiriko then 2008 ndopakanzi trial inofanira kuti itange haina kutanga muna March ichibva postponed indefinite right that same 2008 muna June ndopakazotanga trial ichibva tatanga kupisa mhosva yedu takupa trial ichibva yambira after trial yayo that was 2008 from there to 8 to 9 to 10 to 11 to 11 ndokuzotanga kudzokera kukoti tadzokera kukoti hapana chakanoitika futi 212 tadzokera futi kukoti patangoti taurei futi mhosva haina kupera 213 ndopatakazodzokera that was na June ndopatazonotanga kupisa chimhosva ichibva yapera mhosva
Then I was convicted, found guilty, murder with intent. Okay. Then I was sentenced to death penalty. So that same day, I was around to send I was around to send to condemned section. Okay. Yes, in my own civil cell, now Garamo. Then there was another new life now. Yeah. Tisati tasvike papo ndoda kudzokera mumashure ndodanzwa kuti mati chakazoita kuti musvike mumhosva yange iri robbery. Yes. Zvakatanga sei zvemarobbery ndozvamaitorarama nazvo here kana kuti mune rimwe basa ramaiita then mubva mati rekanitsvaka muka extra bag mubva masitanga kuita ndichikura in fact ndaita nditori basa rangu ndaisenza kubhima laboratories. Yes, I worked there for a long time. Nditori mamwe products ndikatogadzira ndirini achitonireka nemurungu wandashanda naye. Fine. Then imomomo, you know, kungoitarekta nevanhu anotanga ari madhiri mamwe ari simbo isinawo chingoitiko mbichana but usingaita se usingabi handiti katoimbiri sevhiki zvaita se zvabiwa at times handiti uyosazo kuzvabiwa handika but handiziritaita se ndaba uchitengesa uchita se handiti till at the end zvinoita manje it draws you now right to be in the scene of crime izvozvo because pane pekuti zvinhu zvatadza kuuya handiti iwe uri kuzvida pane munhu ari kuzvida isi mari itoripo iri reni at the end of the time unokuza kuti arekedza nditoita se nditongoenda ndega tichidaiso nditsvage mumwe anogona kuzviita tiita se tiite si ndo mapindiro andakaita se andakaita kusvikira ndatoona zvakatombonditisa mari isinawo but ndikapedza ndaona kuti hazvibasa hazvina basa because no kana uchiona kuti every day you can have 2,000, 3,000 in your pocket. Unotoona kuti kubasa hapana chanengaendera kubasa. You see now. So, but not knowing that where this thing is driving you to, you know how the devil entices people, my brother. He has got so many ways. It's a good akushitse cheteka pari kuda iye, but zvinhu zvitafanga zvakanaka in the beginning. So those zvaita kwandiri. Sure, he led me ndikapesa ndato full time muzvinhu izvozvo. You see now. So kuti ndisatotya kana kupara mhosva. Zvinoda kuti ndafanga hazvinototenderwa. And by then ndambosungwa futi. And ungochikoita uchita sei uchikoita yes uchibudirira you see now. Saka ingatoka lifestyle kanenda kuita sei kanenda kuita you see now kekuba right. Then after that now ndakuremand there's another day before in fact I was once arrested again kumashure ndikatomboya panapa but ndisikapike ndiri muremand you see. So there's an incident yakaitika manje ndiri panapa. I had so many accounts dzandakange ndinadzo ipapo ndaitogara section ine pamusoro apa koma ndaitogara. So tiri munomu one day ndaitamba madice those dice kagame kake ludo you see now ndangofila body yangu ita wiki ndafunga mine zvadada kunzwa ndikati guys ndamborara apa mbichana chiva ndanorara ndarara pepe I just felt in a trance ichiva ndazwa voice richitaura kuti auraya munhu indakarara pepe auraya munhu ndifunga kuti tarisa ndikuona vanhu 3 in a moment of time vanga ati kuma 100 200 kuti auraya munhu ndati abira nditize chi avana ava ndakutiza saka ndichitiza vakatanga vawanda vanhu vaya kuma 1000 vachinita sei vachindandanisa saka vachindandanisa kudaro vanhu ivavo I was running like in a desert. The sky was blue but about 2 kilometers away from me kwekune vanhu vakapfugama vachinamata you see vari kunamata vanhu ndikati ndikamhanya ndikasvikapera vanhu vari kunamata I think they can help you kuna vanhu varota se ava vari kunipomera mhosva vari kundibata you see. Saka in the process yekumhanya ndikasumudza futi musoro right in the sky pandaona kagore so kadikidiki kangoita seruoko rwangu kachiita se kachiuya ona saka ndichimhanya ndikaona gore rakuita se rakukura ratanga kufela. This is a true story. I saw Jesus standing, then I fell down. So when I went, Jesus Christ, Jesus 3 times. Chipanda pepuka ndakasweat. Vaneti na vamwe vakati akwewe chii kuti Jesu chizikata mwandamuona zvikanzi hawaupenga you know what kanzi hawaupenga saka ndakangosvitochi zvinhu zvisina basa chipata ndongorekeza ndakutaura kuti to my own surprise ndakaenda kucourt ndine mhosva iri pajudgment ichibva yaskoraswa
then the very day ndiri kudzoka kukotiro kanzi mangwana kuti iwe ruwa kwaikoti iwe ndaise mwe application yebail chibva ndaenda kwaikoti vasikopiwa bail but ndatiita pansi just as simple as that. That was 2000. Yes, 2001, 2, 3, 4, 5, 6, 7 auraya munhu musiki achina kuyachi maende yangu zvese ndichiri kumapurisa pandasvika kuremand manje wandii ndakagara nakuakiswa wandinaye ndakagara so vision iya yakangodzoka chi musoro mangu. What does this mean? Iwe shamwari indina ano I will go nowhere indakunamata tozvananga kumuti ndikati hai ndakuita se ndakunamata shamwari hapana zvimwe zvandikaita razomutsanangura nyaya yakaitika kati ndo zvandakuita ndakuita se ndakunamata from there zvibva ndatotanga kuita se kunamata ndikati ndakutanga kunamata ndakuri ndichiri paremand. That was 2009 pera kwake. Yes, 2010, 2011, 2012, 2010 ndobva ndatransfera kubva kuremand yewoki chibva ndaya kuremand yekupi yekonoku chibva ndakugara kupi konoku ndaigara kuiwo noma ndiri kugara futi zvinezvi chigara meya meya achibva ndangosangana nevamwe vanhu kuti akungoengarejana kuita se kunamata sandatongotongwa fana kutanga kuita se so just not that I wanted to ndingesikatoda zvekunamata but something was forcing me now kundiita se ndinamata because one I was under pressure yekufunga mhosva yandakatarisana naye and I knew such kind of murder inoitwa parobbery kazhinji kupiwa life sentence pachine mutongo werufu chances were very slim watongoziva kuti ndiri kuenda kupi kudeath you see now until saka ndakatanga kuita sekunamata kusvikira pandazotongwa ndakatongwa ndichigara mubiwa chibva ndatongwa pandaenda ku Harare Central Prison ndakuconde church kwandaka kugara kuya so ndaimomo manje I could do nothing except to give my life to God. Because ndinge ndisisina tariro yekudzokera kwandakabva ndinge ndane tariro yekwandiri kuita se kwandiri kuenda because ndakutaurwa kudhara kuti I'm going to die and there was no other option yekuti ndingatsvage kuti ndingaite chimwe chinhu. Appeal yaramba so then what next kana appeal yatorambwa kapasina zvekuita se zvokuita zvatoita se ndo zvazvatove so the only thing I could do just to prepare kuti ndigone kunotarisana namwari because ndikwanida kutongoenda pasina chandichana so I had to invest all my time in the word of God ndo zvanenge ndakuita. Takudzorera mumashure transition yekubva mudhiri muchienda kuhit like your first hit yekuti mapinda basa rerobbery yange kakura sei makazvifambisa sei kuti tizosvika pakuti that intuition ye inenge ichitaura kuti zvauri kuita zvakashata izosvika pakuti haichataura zvanormal like kuba to be honest with you it's something which is spiritual. There's a spirit which will be working in you and this is the truth. What I've understood, there are so many spirits hovering in this world from Soraba and they are seeking to destroy people. So the only way they can destroy people, they work with your desires. Your desire is what the devil works with. If you've got a good desire, he cannot touch you. But now, for instance, ndoda mari stereki Satan aniisa hapo mara yakawanda zvisho kuti iyo mari pekutanga aroti no katogona kutanga sotogona kutora kana $10 wombosiya imwe andimuzvisa pakashaya taura zvazvinoita manje hapana anotaura kuti pana pabiwa mari yakati andinonzwisa woenda futi kutora futi imwe $20 hapana anoita se anotaura saka unokutoona kuti no saka zviri kuitika ndezvekuti unyatsopinda deep with your heart now kuti izvi zvinotondiramisa you see now so when that force the spiritual force is working in you now yanyatsogara manje mauri iwewe for you to come out of that panonetsa
look what happened at the end of the day. I had to shed the blood of a man. And sisina kuchka kuti uyu munhu akafanana neni. You see, inini ndikuda kuraramisa mhuri yangu, handiti? But ndichiparadza mhuri yemumwe munhu. Zvese izvozvo zvauzvione manje. You see now, you see, watopedza kumboita seunotengera mukadzi mbatya uku kana kutengera mukadzi mota chaicho unomutengera. It seems as if you are loving those people, but you are not loving them, because one day you are going to be separated from them, maybe forever. That's when you start to discover that ninge ndisina rudo kumhuri yangu nekusociety at the same time. Why? Because that spiritual force here, madrive yanenge akukuita manje akungoti uchiparara uri imombo chete. And it doesn't want to give you a room yekuti uite ubude mazviri. You see now, my first days aiwa hapana dhiri raunoita rinopoza, hapana dhiri raunoita anofaya madhiri aiwa vati vangotongotita kuti aiwa mwari vakomborera, but God does not akomborera zvakadaro, but unongosati wakuziva. You see now, so ndozvinoita kuti vanhu vakawanda vagone vatadze kuzobuda mucrying. Yes, because kana wangu wajaira anenge achikupa zvakafanana achikupa handiti. Samusa unoshanda kuti aiwa zvichaita mangwana, so you continue just doing that thing expecting zvichaita kumashure zvichaita sezvazvichaita. Yet at the end of the day now hazvizoita sekudaro, mazvizoita neimwe nzira fange yanoita pindana nayo manje. You see now, that's what happens. Ndoda kuya pamhuri mama vaizviziva here kuti habe wangu ndo zvaakuita. Munhu aimboshanda mulebo asi akubuda mulebo akupisa madhiri. Yes, zvazvinoita manje the truth does not come out. Ringe chikonzi madhiri, madhiri akawanda anonyatsotyisa munhu haazonzi bhurukuba. You see now, hawazoziva kuti munhu ari kuba, iwe unongobva kwari kubva kwanditi nezvinhu zvakwanditika zvingazvitengeswe zvakadai zvoita fange ndaita dhiri kana ndaenda kubhodha ndatenga zvinhu hapana anenge achinyatsonzwisisa kuti ndozvikuita sezviri kuitika. You see now, because unoona vakadzi kana vakazvinzwisisa vanokutaurira zvakashata handiti. Saka you never reveal that true side chaiyo yakakwana. Anozozviziva amaoko emapurisa kana atorwa akwesengwa nemapurisa kuti saka deti ndo zvamaita. You see now, but kuti unyatsotaura kubuda pachena, yes, kune vamwe vari gona kutozikanwa zvisha kuti indorarama nekuita nekuba. You see, because vamwe vatotanzi tobikirwa doro handiti, izvi ishavi handiti. But inini when I operated ndisikatora kuti mhuri yangu inyatsoziva kuti ndo mamirira zvakaita. You see, hande pamusi wamabatwa mama vachitanga kukuonai vakachitambira sei? Atendatopa separation. Mama pa separation, yeah, but akauya zvake. She felt sorry. The most shocking part now yekuti auraya munhu. Just imagine, poza pachivanhu mwana wangu andiunyepera pachivanhu chapo kunzi munhu auraya munhu. Hana dzehama dzese dzinorova and dzinotya because they're expecting something after that now. Chinogona kuzotambudza mhuri. You see now, those things pfungwa dzemunhu wese tokwadzirira se kwadzinomhanya. Saka everyone anenge zvishoka zviitere. You see, but inini pachokwadi kuhama dzangu I never lied to them. Ndakavaudza ndakazviita. There was no reason now kuti ndivanyepere because ndo zvatopo ndo zvapo. Saka kuvanyepera machivanyepera hazvibatsiri. Even my kids, I told them ndakazviita zvakaitika, but not with my intent. Zvinhu zvakazoitika because munhu yakasara chakazomuuraya suffocation, ndo yakazomuuraya. I think he was struggling with that as abvise ndireke that maton cloth here. Saka kwaita yakabva yaita deep yaita payabhuroka air passage ndobva akwara chemalungs ndomafira akaita. Hande yemuchiudza muuri vakachitambirwa sei? Vakazvikamushira. My brother, there's nothing which can defeat the truth. Exactly. Vanhu vakawanda we are failing in life. Saka uri kuona kana even domestic violence ari kuwanda. We are failing to admit the wrong which we have done. If a person admits his wrong, I think inini munhu anogona kusununguka kwauri. You see, rather than kuti handizvizivi munhu unenge wakamuyenga, he will be doubting or she will be doubting. Saka iyo doubt iyo inenge ichinetsa kuti akutrust kana kuti akugamuchire futi.
You see now, what if urati womunyepera kuti anda kuzviita zvozobuda kuti wakazviita iwe, can he accept you the next time? Kutoza kunonyepa right. Saka ini I think it's only the truth which says somebody admit the wrong which you've done. That's what I did. I had to admit what I had done. Ndakatadza ndakaita zvakati to my family and they accepted me. Handei musi wamatongo muri mubox muyamwe muchiudzwa kunzi takutongera death penalty. Yes. Because mukoti mune dhoo raunopinda naro asi ariso raunobuda naro dzimwe nguva unogona kubuda nerimwe. Mazitambira sei? Right. To be honest with you, I had already knew kuti ndokwanda kutenda. Since I've told you kuti ndakaenda tozvisa kuna Mwari kuti Mwari kuda kwenyika kuita se ngakuitwe indakatadza let will be done ndizvo zviripo. And before ndisanda totongwa I had dreams ndakapfeka hembe dzered. Then I had to tell my co-accused kuti ashamari nhasi unoitukura taita se tatongwa condemn hatisi kudzokera kuchiyeri tikutoenda kukondemn. Akafunga ndokuita zvekuseka short sviko zveshokoti vatatongwa kuti condemn. Even my lawyer akatouya zvikanzi tapiwa sentence zvikanzi toita appeal here, he can be the witness wangu ini. Ndikamutaura ndikati no hapasina appeal richaita izvi kana watadza kuvakunda iwe ivava. These are the same people kwauchaniita chi appeal. Zvakuda Mwari chimwe ndaenda mbodzokera hangu ndibonotaka ndatsvaga Mwari ndanamata Mwari. If God is going, if I'm going to find grace in the eyes of God, one day I will come out of this place. No matter what circumstances, with God all things are possible. Kana vati Mwari vati zvavharana aiwa kuda kwavo ndozvaungakaita se zvaungatemera muupenyu wangu. But the best and the most important thing in my life that Jesus is in me and I am in Jesus. So hatisina chandichatya ndikungoenda kupi ikoko kundozadzikisa zvikudiwa naMwari. Otherwise relating my story andambotaura yekurota that and inini I knew I've got a mission with God. So I was rest assured to one day, if really that vision was from God, one day ndinobuda mukondemn section. Ndinobuda. That's why today I'm here. How was the reaction? I am pretty sure musi judgment muri inenge kagara uku then amusonzi mchanogara mjeri 15 years nekuti nguva inofamba makore anopera but apa vari kuudzwa kuti dead vatongerwa death. Mukoma vari kuti munin'ina wangu atongerwa death kureva kuti muri mashota. Reaction yavo vazvitambira sei? Right. It was very fortunate to me and to them because they were not in the court. Zvakaitika ndezvokuti takazongodaidzwa ivo vasikatoziva date, ndisikatoziva date. Tichikodaidzwa kuenda kukoti patangopiwa sentence. Vakatizita zvekutozofonerwa kunzi ndozvaitika. That was very zvakatondibatsira because I would kuti vaizozvikambishirawo sei inini well I'm strong. Ndini munhu akaita zvinhu and ndazvaaccept handiti but ivo kuti vaizozviacceptere papresent time yacho but I doubt it very much. I doubt it very much. Hakuna munhu anozvikamishira. You know, no matter someone has done wrong, but you know, blood is thicker than water. Andazozwisisa zvokuti vaitobatikana kana ipapo pavakatozofonerwa pacho they were shocked and vakatobatikana. You see, and they rushed to confirm kuti ndizvo zvaitika. The next morning they came to prison. I thought, no, ndizvo zvaitika. Mimi just take care of yourselves. Inini musasanyanya kufunga nezvangu because inini I'm done. My part is already played. Kana pane zvichazoitika zvaita se zvichazoitika. Mimi kamishira izviripo handiti. For the meantime rest muri kumba. Ndizvo. Tozoonana. Talking about my visits, vachiri kuuya here kana kuti vanouya here kuzogona? They are very supportive. Yeah. Until today, now I've got 18 years in prison. 18 years in prisons. They are coming here. They are coming. And the drip upon them section ipapo madezi eCovid ndakabatwa neCovid and you know how hard it was kusina mishonga kumwe sina chi handiti but they fought. There are 21 days ndiri pa oxygen.
then ndikazotanga kurecover then ndichibva ndabatwa diabetes ndiri ipapo. They've been supportive until today. Vanouya anytime ndikangofonera rehab kuotaura rehab kuti handisina mushonga vanoenda vouya vondigira mushonga. Chikafu handisisina vanouya nacho chikafu. They are very supportive. I owe them a lot. Yeah, but there's nothing I can do for them, just to pray for them. Kuti marangora machaitira zvakanaka. Ndozvandokwanisa kuvaitira chete. So how do you feel muchiona vana vachiuya mukoma munenge nandisisi vari kupota vachiuya vachikudongorerai, kana kuti ndingati zvakakosherei kuti munhu kana asangana netsaona yekupinda mukati meusungwa hama dzipote dzichiuya dzichimuona, nokuti kune vamwe vari kugara varimo mukati meusungwa, like you have said that you have spent 18 years muri muprison, pamwe havana kana munhu akambobvira wayozomuona. Zvakakosherei kuti hama dzizomuona? Right, chakakoshera kuti hama dzizokuona. Chakanyanya kukosha chinhu chekuti unokwanisa kubva pane zvakaipa. You know, it's very difficult or hard kune munhu atadza sematadziro andenge ndakaita ini handiti sokuti uona hama ichiuya zvinokuita kuti udzoke mundangariro. You see, kuti unyatsoona kuti no, zvandakaita zvakaita zvakashata, I have to leave these things forever, ndigare nevamwe panze zvakanaka. Kana vanhu vachindiita nezvandakaita, why zvimwe zvinhu zvatisikaone tiri panze, kuti vanhu vanenge vachitida kuti tokwanisa kuti tigogutsikana nezvatinge tiinazvo. You see, like ezvino zvanditi vanouya vachindigira chikafu vachidaiswa vachimhanya, ungatadza kugara nemunhu panze vandiva vangatadzire kukuitira zvauri kuda uri panze usikapare mhosva. Zvinoitika handiti, but nyaya yekuda mbiri, nyaya yekuda kugara maflambo iwayo yekuti daunziwo ndionekere pane vanhu ndindukurira, that's way ndopanotangira nyaya dzese papapo. Saka now I've learned a lot here in prison. Kandichitarisa kuti munhu anoonekwa neasikaonekwa, anoonekwa can do anything. I mean, asikaonekwa can do anything. Akwanise kuti azvifadze iye, but munhu anozvidzora kunasa kuti ndikadai okay for these officers vatinavo ndikakanganisa handiti no vanogona kufonera hama dzavo handiti dzozvisa ndo zvandava kuita ndiri at the end of the day chashaya munhu anita anondivhakachira handiti. So it maintains you kuti urambe uchikuita se uri munhu, it shapes you to become a full matured human being. You see now zvinobatsira kuti it is my opinion kuti vane hama dziri kujeri, they should not neglect hama dzavo vari kujeri. Kuuya kujeri hachizi chinhu chokuti munhu aparara, it's the beginning of a new life. Jeri hariparadze munhu, asi jeri rinotodzidzisa munhu kuti ave munhu, kuti anokwanisa kugamuchikira musociety. Saka now chinozoita kuti vamwe vanhu vatadze kuti angoenda panze achidzoka idambudziko 1 rekuti hama dzake dzogona kumuramba. So achatangira kupi munhu iyeye? Just go kune vamwe vanhu vanogona kuti vagona kundibatsira upinda muchitsotsi futi. The next day munhu ari pano. So the society should just realize kuti no, mwana ndewedu, mukoma ndewedu, muzukuru ndewedu handitika. Kuenda kwake kujeri tisi ndakashota handiti, but kudzoka kwake ngati mugamuchire tikwane tokuti kuti anyatsofita musociety zvakanaka. You see, because panorwadza, panorema, jeri rinorwadza, rinorema jeri. You see, only hatikataura nyaya yechikafu, hatikataura nyaya yekupfeka, just that freedom which has been taken away from you, iyo freedom iyo yekuti ndaikwanisa kuzvimukira ndichizvinzira kwandinoda, ndichinoita zvakati, ndichinoita zvakati, ndo panorwadza jeri ipapo. Anonzwisa right, ezvo zvandiri kutaura nepanapa, but time dzikakwana panapa dzekuti akunovharirwapo zvotonza zvatokwana panapa vakutodiwa, andinazvizwisa unovharirwa, ndo panotanga jeri ipapo manje. You see, but chitaura so haiwa tomukangano, but kana uchingovharirwa navo zvinodzoka zvese mundangariro. So vari kuti ipapo ndipo panokwanisa kuti munhu kana achinge aine hama dziri kumusapota handitika anonyatsoona zvishuwa kuti no, hauzi upenyu, I should have to change. Kaudzekedza ndichidzidza kubva panapa so that I can be a good teacher also outside in my family and the entire world. Society. You see now. Yeah.
handi pakugara kwamakaita mukati mesunga Yes. makagara zvakanaka Right now, in fact, beginning, it should be in the condemned section. There was child wards, solitary confinement. Chino chakaoma. No wonder His Excellency, Idi Mnangagwa, he had to decide that we have to take off this sentence. He tested it, and he understands it. Hakuna jeri pasi pano nekudenga gena riri kozvaro, but iroro ndoni kutaura kuti that's the earthly hell. Igena, because you torment yourself mentally in everything. Rinokusakadza jeri, but chandakazodzidza kuti if you accept the wrong you have done, one, and submit to God, and continue to resist the devil through the word of God, I understand you can achieve whatever resistance you want in any situation. Failure to that, ndakagara navamwe pakondemu vaitovhiringika pfungwa, dai kutovhiringika pfungwa vamwe vaitozvisungirira, toona kuti munhu anzi seni munhu atofuma akazvisungirira, mumwe akutodhivhota mateblets, achatoda kutora mateblets ake akuti hai zvivharane zvakadaro, zvotoita zvakadaro. You see, because kuti 30 minutes outside, just imagine 30 minutes outside, then inside in the morning, so which means 1 hour outside, which means 23 hours uri mukati. Just imagine pagora ukazoweka unoona kuti wakagara zuva rimwe chete kana 2 days basi. You see, saka all that torture iyo yakandidzidzisa kuti I have to resist whatever evil chingade kuuya pamberi pangu chinoita kuti ndigone kupesana nesociety. I think the other thing that I want to clarify pertaining nyaya yejeri, ndofunga ndimi mungagona kunyatsondibatsira, the transition yekubva kuZimbabwe prisons services tichienda kuZimbabwe prisons and correctional service. And pamwe ndimi mainyatsoona transition iyoyo nokuti tichikura jeri yanga iri nzvimbo yakashata, ende waitodzwa kunzi munhu kana apinda mukati vanodya sadza rine jecha, kunorohwa vanhu, kunoita sei. Ndo zvazvanga zviri here kana kuti hongu jeri ranga rakashata but rine mashatiro aro asina izvezvi? The transition yatava nayo neZimbabwe prisons and correctional service, what's the difference between the two? The difference today is this. Kudhara, it was very difficult to get padhuze naofficer kana kuagara naofficer. It was difficult. Zvinge zvisingaiti pempeto nebhariya pakati pedu, handingazozwisisa. Saka musungwa naofficer tinge tine malimits atakenge tinawo ekuti apa azviite, handingazozwisisa. And whatever we are seeing, takuona ma-TV, takuona zvinge zvisiku kwese kuku kudhara. Unlike a situation yanhasi yekuti officer rapa seka chiwana mango totohagana toseka totofamba tese chitaura nyaya takafamba ndichitofamba ndichitozora nawo takamira. Kudhara officer rapa ndodaiso matiku mama. But these days I can just tichitotaurira takaita se takamira. You see now, ende vachitonzwisisa andingazoona kuti hapasisina mahustles aya ekuti pane difference yekuti musungwa ndiofficer, tinozongoita difference yekuti officer pane pawo pandoti apa handisvika apa, handingazozwisisa. Kwete zvekurovana mazuva anaya something else, something else. Zvokuzi musungwa I think muri kuvaona kudhara ari officer panapa pake pendirika apa paigara pane home imwe yaiswa pasaidi apa yaigara tsvimbo, handiti but muri kuona izvi havatorina kana musection chamwe haumbofawana chii inonzi tsvimbo inorova munhu. Hakuna
it's like we are being corrected. Exactly. No, tiri vanhu hatisi vanhu vekuti tikarwisana kana kurovana no. Yes, kune mamwe ma-extremes ekuti musungwa anozoitawo. He needs to be disciplined. Yes. Yes. Kana isusu totozvifarira kuti munhu anofanira kudisciplinwa. But it's not like kudhara zvaitika kudhara zvasiyana. Even pafood. Aiwa, like ezvinezvi handachichemo chakanyanya kuwanda pachikafu. About 3,000 people or 2,000 something people, and I was expect that udye panga chabikwa mumba kwako. No. Pachikubikirwa vanhu vakaita se vakawanda, handiti. But inini as a diabetic patient right now, the kind of food kuti panapa inini I enjoy it because the diet yangu is the exact one. Ndutera nchitazana sekuru kapamwe akakutarisa yoti iwe ana sekuru ayo akana because 28 ndakaponda pane zvimwe zvinhu. There was no food in prison. There was cholera. Ndakasavhaivha ipapo. That was 28. Zvinhu zvakatooma. I remember sometime 28 tichitora tisina kudya. You see, that was the time. But since then izvinezvi pandaka andisanda kunzi chikafu chashota pajere. Aiwa, no, chikafu chiripo. We are having our breakfast in the morning. Chingwa chako chine majarini kana doi, a cup of tea, handiti masikati, sadza and beans, manheru, kugona kuita mavheji. Muma days inyama. You can go four times a week mchidya nyama. You are receiving mazai tiriwana mazai turikudya. Ma fruits ari kuuya. Saka pane difference yakati kure. Pane difference. I know bitterness inenge ine family ya munhu anenge araskirwa neupenyu hwake. Zvichida pamwe makatombosangana nawo pamwe kumakoti vazonzonzi vanhu vaive vakaponda munhu wenyu tavawana. Zvichida pamwe vangu vari mumakoti. Makambowana here mukana wekusangana zvichida pamwe muchivakumbira ruregerero uye hongu muri mukati meusungwa zvichida pamwe hama dzinogona kunge dzakafambiranawo nawo kuti vagadzirise ukama. Zvakaitika. Right. Very unfortunate now. Kuti hama dzemufa handidzizivi. Kana ukoti hadzina mbovhura dzaita sei? Dzauya. You see now. It is my heart's desire that really if God wills that one day I will walk out of this place and you know understand zvandakakonzeresa. I'm so touched nemubvunzo wamandifunza. Unotondibata pandiri panapa. Kune vamwe vana dzatonerera nekuda kwangu. Mumwe mukadzi atoshirikadzi nekuda kwangu. Pane zvandakaita. So it is my heart desire kuti ndikakwanisa Mwari vakatendera aone rimwe zuva kuti ndakwanisa kudzokera panze. I will search for them. No matter what, kuti handivazive kana kuti pane chavari kuda kwandiri, but I will have to search for them. Zvikutondirwadza kana nhasi pandiri panapa. Because I know and understand kuti murume wacho angari kana anga nemudzimai angari security guard. Okay, fine. State yavari iye zvinezvi yakamira sei? Yes, vana vangu vari kuuya kuzondiona. Hama dzangu dziri kuuya kuzondiona. But ivo vari kunzwa kunzi guva rababa venyu ndeiri. I mean, I'm not comfortable and handichatso ipapo panondibata, panondirwadza. Panokunzi ndo guva rababa venyu vakafira kubasa. Vaurayiwa nematsotsi. You know, that kind of, kana hama dzangu dzikauya hangu dzinotombondibata sere kuti yes vauya havo but ko zvandakaita izvi kuti dai ndaivaziva kwavari ndaikwanisa kutuma hama dzangu dzimboita se dzivaonewo if we can help 2 or 3 things toita se tobatsirana. But anyway handina zvandokwanisa kuita right now because handitomboziva kana nditoziva adress yekuti aita se, but I know if I go outside I will search because ndokwanisa kusearcha kubva from the security company yacho. Ndokwanisa kundiudza kuti ayo famba so munhu aigara pakati. One day maybe I will meet them through God's power also. Nemwoyo wangu hauzi kuti ndiri kuzviita nekuda kwangu. Dai Mwari vandibatsira ndakwanisa kuita se kuzadzikisa chiwo chemwoyo wangu. Ndizvo.
toti papa ndakupa mukana zvichida hama dzake dzinogona kuti dzakatotarisa dzichiona ndoda kupai futi mukana wekuti toti nhasi ndagadzika vese vamakakanganisirana navo pamaita marobhari muchibudirira kusanganisira nevakafirwa mashoko enyu kwavari ndichidza vasanganisa chekutanga ndechekuti I apologize whatever wrong I've done in your life ndochii chekutanga, then I will wait for them chava chadawo kuti ndiite kana ndichizvigona ndichaita ndichazviita kana ndisikakwanise ndichakwanisa kuti izvo handizvitase handizvikwanisi dai mandiregerwa dai madai kana madai kuti ndikwanise kuita se tiyanane tiwirirane because what I want is wandakatadzira wese handiti tiyanane. You know, I went through Premier Award, that peace, and you know, peace begins with you. And the peace in this city in peace. You see, it has to begin within me, so that I have to spread it to all the entire people. Yes, you see now. So in now I'm at peace, because already I've admitted whatever I've done. And I'm prepared to meet whoever anotindakamutadzira ndotaurirana naye. And you know, the most important part is this: wherever we come to prison, chimwe chandakadzidza, no one can teach the society kuti musaenda kujeri, mukanzwisisa, except someone angari musituation iyoyo ndiye anokwanisa kutsanangurira society. Mukanzwisisa, no one can say usauraya iye asati auraya. Andimunzwisisa. So sometimes God allows us to come into such kind of situations so that we can be good teachers to others vari pansi. So it's not only that isusu tiri kujeri hatina chatinogona kuita musociety, zvatopo zvakatowandisisa zvatokwanisa kuita museti, whether ndaenda kuchikoro whether handina kuenda kuchikoro. But do you know that, do you understand that kuti jeri rechikurubi there's got all provinces in Zimbabwe. Ndochekutanga. Chechipiri, jeri rine maforeigners ari vanhu vemuAfrica munomu. We've got other guys from India vari muno, which means as small as it is, the whole world is in this place, or the whole Zimbabwe is in this place. Meaning that now I understand each and every people in each and every province, because we interact now every day. Ndichinzwisisa mararamiro avo, handiti. So izvo now I've just known people on a closer perspective view. You see, unlike a person who took aruku hatinzwisisane, but if ndakunyatsonzwisisa munhu, chinonzi munhu ndakumuzwisisa, ende chinoda munhu ndakuchinzwisisa. Ndino munhu anoda chakati, kuti munhu aregedze kuba anoda chakati. Inini ndinokuti the basic need of a human being, chandakanzwisisa ndiri mujeri, he has to take the word of God. Nothing can transform a person except the word of God. Yes, we can do all things. Ndinogona kuti hapana pandichaabandika kana handichauraya, but ndinonochinja mabiro chete ndaenda panze. But now transformation is from the inward man, that someone be transformed inwardly now, so that he becomes a new creature. If one becomes a new creature, then the old things have passed away. The new have come, and that person can produce better fruits. As I stand right now, as I sit here, I'm a teacher of the word of God. No change and I achieve the gift which was given to me by God. And I've got several youngsters whom I'm teaching the word of God, and they are coping up with that word. No change and I can't zwisisa. But each ocho, tichibatsirwa neMaria officers, tichibatsirwa nechaplain's office. People are just coming back to their senses. It was a waste of time. You can live without. What's the basic need of a human being? Be content with such things you have got. Just be content. Don't rush. Time and chance happen to everybody. Wait for your chance. Your opportunity will come.
So you ukada kurasha, when your opportunity comes, you won't see it, and it passes away. Then you continue to do wrong things. You see. So no manzustand people they need to be taught, especially the youngsters outside the but with drugs and all those things. Yes, we can rehabilitate them, but it does not mean to change a mentality. No, they have to be transformed inwardly. They start to see positive things every day in their lives. You see. Panemwe mfana akatomboya tazvima drugs tikagara naye akaenda munhare right. Akutonzwisisa kuti upenyu unodai arina kuipa jeri. It's just a mistake inoitwa nemunhu tese atanzwisisa munhu ouya kujeri. But kana tichinge tauya mujeri tuma inmates vari munhu umwe tauya mujeri ngatichagai zvinhu zvinoita kuti tese tishandurwe. Tinopendera. Yes. How was the feeling or a second chance to life? Muchinzwanzi death penalty yabviswa mawiswa pa life. Manangu, to be honest with you, chekutanga ndokuti His Excellency, I think if it was me, I will give him an honorary degree again on that issue. Yeah. Because there's no other achievement on earth. Pan achievement is the greatest achievement. I remember one time, let me tell you one thing, I have forgotten. I was here in remand, in condemned section here in A1. Ndirimuno, ndakatongerwa rufu. It's something else. President Robert Mugabe, Ndarawedu, Aripa Eurozega, Aiviga, the late comrade Shuaima Hofa. Achiti, isusu muno Zimbabwe achauraya. Chakuti tibisechi mutongo werufu. Achitaura achadresa. Tikaombera maoko kuti aiwa atarangari watarawa azvishomuro mutongo werufu utase wakubviswa. In a fortnight, but same venue, standing at the same place here to Taura. But then Paga Tauranya, Comrade Shoema Wofa, His Excellency Anga South Africa, Bachinsi, Argurap, Amo Paisen, right? Then Anga Pomach, Akagara, the Vasco Mira, this president, Robert Mugabe, the ex-president, Jiganzi. Penge paure wa sister we Roma ku St. Paul's missionary. Yes. Zvikanzi kana vanhu vakuurayachi vanhu vechechi indafunga kuti chi mutongo wewe aiwa uchiramba uripo titange zvitu zvekuita se zvekuuraya tikuudzwa kuti paredio ndikuzwisisa and I tell you kuti munhu wese was shocked kanzi vamunangagwa vari kuti aiwa achada zvemugova asi vamboko hatisana nyatsonzwisisa asi mukazoenda kujere mukaona hama dzenyu dzisisiko moziva kuti zvanenge chidai zvaita se zvabudirira. Just imagine iwo ndiwe munhu wacho kuziva kuti inini ndinofanira kuenda mumaganzi wacho ndiri pamutongo wacho ndo zvatotaurwa. Just imagine. You see, so after that for sure takagara ndofunga about 2 weeks. Takaona secretary for cabinet. That's Asbanda, Mishek Sbanda. Yes. Vakauya vachizotuona. Hapana zvavakataura. Saka ese takutongoziva kuti ukana mafisi dzakadai saakuita se akuitwa zvakutota serious. And we got the message yekuti the then minister akanga apo, that's Comrade Bonyongwe. Is something that here. Doanga apo anzi vavhakachira condemn section yekucentral overnight kwengwa iswa tengere mvura everything zvatopreparewa zvokuti zvakuita se zvakutanga. That's when I saw the hand of God working. 3 weeks time, okay, zvachinja. We are watukuti wedu
akagara upakondemo ndiye apa chigaro takapembera svika nhasi hatikatadza kupembera nezvaakatiitira ende tiri kufara ndikunyeperai tiri kufara if God can just bless him I don't know how many times he can bless him because who could have done that for us if he have refused the will of God akabvuma kushandiswa naMwari indoti akabvuma kushandiswa naMwari may he keep on being used by God mune zvinhu zvese zvaachaita and ndigonoti tikagona kupatsanangura zvakadi why if you read the book of Exodus chapter 23 verse 9 God when he was giving commandments to the children of Israel he said do not oppress a stranger for you were strangers in Egypt you know the heart of a stranger. His Excellency, he understands the heart of a person who is facing death penalty because he was in the same situation. It was not a coincidence for him to go there. It was God's will to bring us alive as we are today. I think that's what I understand. It was not a coincidence. Why him alone went there and he becomes the president, the next president again. So, thumbs up for him. Thumbs up. Surely. Ndinotenda baba Charles Rusike ndisingazive kana mune mamwe mashoko amunoda kusiyira zvichida kumhuri zvichida kushamwari zvichida kumhuri yeZimbabwe. Ndikada kushamwari ndikada kuvana vangu ndenge ndakanganisa but the entire Zimbabweans let's unite and forget the past and move on. Whatever happened it has happened. That cannot stop all our achievements which we want in our lives. But if we go back to those things again we will hinder all the achievements which wants to come upon us. So chikuru ndechekuti ngatiregereranei patakatadzirana ngatiita se tisawanza hasha tisachiva zvisiri zvedu ngatishande nemaoko edu tigutsikane nezvatiinazvo izvozvo Mwari kana vachiblessa vachata se vachablessa kana zvikasablesswa naMwari izvozvo zviripo itori blessing yekuna yatobva kuna Mwari. Yes, saka ngatigutsikane nezvishoma izvozvo Mwari ari kutoziva kuti izvozvo zviri kukwanira zvakakuringanira ndosaka paine munamwari kuti tipei zvakatiringanira zvezuva ranhasi izvozvo zvairo zvakaita se zvakatiringanira zvatotiita paro zvakatotiringanira. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe ngairambe yakabatana tiende mberi tiregererane tigambishirewo vasungwa kana vachinge vaita se vanzwirwewo tsitsi tisavarasha nokuti tikavarasha ticharamba tichingozadza majeri every day ende hama dzinenge dzichifa ndedzedu. Yes. Aiwa ndinotenda baba Rusike ndichikushuwirai zvakanaka mukati meupenyu. Ndovimba mavanzwa mhuri yeZimbabwe wanda ndichitaura nawo ndi baba Charles Rusike vakapindawo mukati meusungwa nemhosva yemedha asi shoko guru ravasiya muzuva ranhasi vari kutidzidzisa kuti ngativei nerunyararo runotangira mumwoyo mako usati warupa vamwe vanhu uye vanga vachitenda mutungamiri wenyika nekuburikidza nekubvisa mutongo werufu. Ndakamirira ZimNewsBeat TV zita rangu ndinonzi Frank Wesere nchiti chisarai. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.